vanhu vaiva vatanga majimhuri yeZimbabwe zvatotanga iko zvinezvi tirikuda Niki Mangwana atanga kubika propaganda dzake. Ini these guys inini ndirovadhauta chinhu even ukatoona Niki Mangwana akatonyora kuti nhasi dzeti ndi 3 chitombomhanya pakalenda unocheka kuti ndi 3 chazvicheza because vakomana vacho kana time chadzo nyatsotarisisa because I know these guys very well. Now chichavaakuita izvezvi vakomana vakutraya kuda kunoti government iri kuzobatsira vanhu zvakanyanya. Ndachona umwe achirafuraona achitata hayi zvekuti makaenda South Africa tine nazvo nyaya dzegovernment dzenyu dzekuti government yazodai so it's none of our business tendai government because yakubatsirai because vakomana vakuda kushandisa vanofunga kuti varikuda kuchenesa zita regovernment kuti yazobatsira vanhu yazoita sei. So pane mafigures andiri kuona panapa aya ari kutaurwa naNiki Mangwana ari kutaura isusu situation iyi yakomana iri kutokanganisa vanhu zvakanyanya. So ari kuti a figure of 56,473 Zimbabweans have returned home through Beitbridge border post between the 28th of May and 30th of July since last May, as anti-migrant protests continue in parts of SA. Of these, 47,252 returned independently, while 9,221 were assisted through government's repatriation program. Murukumunzwa. But chitarisa kwatangira mafigures ake ku 56,473 kwekwe ndo vanhu vakazodzoka vakaenda sei. Let me tell you something. Do you know kuti even pa border pacho every day panopinda vanhu vangani kuenda nekudzoka izvezvo hatiti vanhu mutoti vanhu vari kuzodzokera ena unobvunza even vari kushandapo chaicho team reimmigration kuti kwapinda vangani izvezvo unotonzwa kuti namba iripo atori ma1 izvezvi kuchitonzi kuri kutonetsa dai so umwe munhu izvezvi ari kutopeka ari kutogadzirira kuti aboga ndite ndichidzokera zvekuti vanhu vazodzokera vaita umwe anga ari kutaurawo uya wemachi watu achitaura kuti so far kubva patatanga kwabuda 2 million people maforeigners atobuda munyika. Takaudzwa our intelligence kumaborders nyaya dzemanumbers dzisine nadzo idrama rinenge richiitika izvi zvana Niki zvingazvitonamba zvichiita zvinenge zvichitoita. Ini I think Niki munhu wekuti akanyora manumbers emafigures iye neHerald same WhatsApp group handidi kunyeba vakomana ava chinhu 1 but ngatichienda tichionesana nyaya iri paground iri kuitika izveso. Julius Malema ari kublema MK party ari kutaura kuti zvoni MK party ndo march and march ndo iri kuita zvemarch and march and march and march yacho iri neMK party MK party ndo political party yaZuma. MK party yacho ndo iri kunzi ndeye maGuptas ndo varidzi veparty iyoyo. Saka what does this mean? Maforeigners vari kusponsor vana vemuSouth Africa muno kuti vadzinge mamwe maforeigners ndo nyaya iri kuitika. Saka zvinhu zvese zvine picture zvinobva zvatanga kubudisa but zvakangonakawo because zvabvawo nemukana mani mamalema because isusu hatidi zvekuzonzi Mangwana muri kutamba michitotaurisa murwaye muri kufoseredza chingoendaika nozoni nyaya dzacho dzine dzakutaurika dzine dzakuwanda zvinhu zvotaurwa zvipereka chingoendaika muri kumbofire chiko chingobudaika muende. Guys, it's not that easy. Aumbofa kwazvinzwisisa ndanjonaona vakawanda vari kucelebrate vari kufara vachitoti vanhu ngodzokai vamwe vari kutotamba vari kutoitora iri nyaya yemajokes mafarira muri kuita zvosvo kuti vanhu vadzoke muda kunyatsoti vanhu vacho vanyatsodzoka unoite kuZimbabwe munyatsozviziva here kuti even most of you muri kunyora all the nonsense hamuna kana kwamuri kushanda game apana kana ukatotarisa vacho vari kutoita something they don't have time for all the nonsense izvi zvamuswera muchiita zvokuti achichi vamwe watofila kutoti manje pakadzoka timu iro panenge pakutopisa wese ati vamwe vari kuti musazoya muzotibire munhu kana achinge aenda uko munenge muchifila kuti ari kutofila ari kurarama kalife ari kuningina ari kuita zvinhu zvakeko mauda kuti adzoke otanga kunetsekana nesituation yepaground otanga akurarama achizonokubeg guy but mwari haasi wepadheni pako. maZimbabwe siyana nechiuni chocho chekuti munotanga kufarira kuti vanhu vari kudzingwa muSouth Africa muno hazvina musoro hazvina brain izvozvo mune muchiita inyaya dzekuti hatidi kuramba tichengodzitaura katangoti zvanzi kudi kana zvadai so haticelebrate kuchema kwevamwe vanhu tiri vanhu tese
ende tiri vanhu vakakwana futi at the end of the day. Hatisi nyaya dzekuti totoonekwa kuti takutonzi yo ningazoda vanhu vari kudzingwa yakutoti breaking news, even the government pachayo iri kucelebrate, asi haisi kuziva zvinhu zvairi kucelebrate because these people vachinge vachingodzoka chete ndikukutaurirai hazvisi kuzopera wero nekuti munhu ajaira exposure asiyana baba, munhu ajaira kukararama kalife kamwe kaka, nekuti chiri kuitika ndechekuti unoona munhu ari kunonga achiita madhiri ake achingwavha haasi kuzokwanisa kutambira life imweyo kunzi hayi uchingoita zvese zviripo, anotanga kuona zvinhu zvakawanda kuti apa pakubhaizika pari kubhaizika. Muchazovaita sei vanhu vesewo? Zvaka zviri kutobatsira because panhu pavanga vatobuda kunze vanhu vari kusapota mafamilies avo, hatidi kunyeberana mari idzodzi dziri kutumirwa nediaspora nechinji, mukuruwa vanhu mataxi ipapo, muri kunikina mari, hamusi kumbozvifunga zvese izvo kuti vanhu vachazanga kusapotika nechii. Kuna vamwe vanhu vane vabereki vekuti vanotenga mapiritsi ezvinhu zvakasiyana-siyana, zvirwere zvakasiyana-siyana, but vanga vachiasista vari team diaspora yese. Muchazovaita sei vanhu vesewo? So zvinhu zvokuti hamusi kuconsider zvese izvozvo, kungobhizi mungomhanyira kuti ningirikeni. Nyaya yamuri kuda kutamba nayo muchiita kunge mafanizi muchiti isu tazoisa tumabhazi twedu twenyu tushomo. Ini ndakatogara ndatozvitaura manambasi yacho amuri kutaura kuti vanhu vakadai so vakazodzoka vakadidi pamanambasi muchiri kumashure, statistics dzenyu dzakanyaorara. Kune mamillions evanhu vakapindira chinhu ichi, mamillions evanhu vakapinda kutsvaga magreener pastures, but imimi what are you doing with that? Chamamboswerawo kana kuti chamamboti pamamillions ipapapo, assistance yacho ine musoro ndeipe mamboitawo, mambotira here kugara pasi, government versus government, hamungongomhanyira ngoti tangoisa mabhazi kuita seko, garai pasi, government versus government, kuti aiwa kaoneka kumana apa ngatichiteekwa zvekuti tiprotect vanhu vedu. Kuprotecta first ndiko kwakatotanga kuti aiwa ngatigare pasi taurirana. Munoita mameetings, unoita meeting, unodedza kana uya panhu vacho uri kunzi march and march what you call them. Moitira hapana munhu anomboramba kuita meeting zviite, ndo basa even handi mune mapresidents, motsvaga neutral ground, mogara pasi motaurira nawo. Ananiki Mangwana ndo basa ramufanira kunge vari kutoita, kutogadza titi information, ogara pasi oti niki naniki ngavanosangana, team reforeign affairs, maministers foreign affairs versus foreign affairs, vodedzana nevakomana vacho manigirikini, motaurirana tokumana upenyu ndo chinhu chakakosha after all. But zvamuri kutoita zvacho ndo zvakatodhakwa, busy celebrating, vakudzoka takutokusirai mabhazi takuzorai so iwe unoisa mabhazi utofarira kutokuisira vanhu mabhazi. Anyway, nyaya idzodzo dzinonetsa because nyaya idzi ipapa pane dzimwe nyaya dzekuti tinotogona kutozotanga kutotaura tikatoswera totoburana panapa. Ndini handisi kutombonakirwa nesikiriro kana ka1 anambobvira ndanaka kana day 1 hazvina anombobvira zvitombondinakidza because tarisa kuri kurara vana vevanhu, tarisa zviri kudyiwa nevana vevanhu, tarisa mararamiro ari kuita vana vevanhu, ende imimi muri kuita sei nenyaya dzacho. Munhu azvitsvagira plani yake, zvodhakwa zvodidi, endai munotaura navo, havatyise. Ramaphosa anoramba anokangana achingonzi adai so aenda kuZimbabwe, Ramaphosa adai so, taurai naye ka, ndo mukana wacho kutofonderana naye, ndo hande zvakana zvinhu zvana mutsvangwa zvezvo, kungoenda panigirini kunorembedza maromo. Kuzozvaura kana kuti mining vari kuzodai so mining, kuno isusu titone chakati chedu kuti iwe hauna kuti isiyo platform yekuenda unotengesa propaganda dzaunongochitaura nonsense. Taura mashoko anokwanisa kuumbiridza vanhu, nekuti ukangoti isusu titore nigiri yedu itori boy economy yedu iri kutofamba iri kutoningirana, vanongonzi chiendai kana titi economy nyanaka, wakutowedzera kuparira vanhu, unozo kutoenda kunowedzera nigiri, ende vanhu vakawanda zvinhu zvinoitira fani hamumbozvioni. You don't care kuti mutsvangwa anopenga then zvotopera. Mutsvangwa aifana kuti achitodzoka unopedza kuti achiinterview chake ichocho, osvika vanhu vakamirira kuti manga muchiti kudii kwenyu, nyaya idzi dzamanga muchitaura zviri kuenderana papi zvese izvo. Makungoti every platform akunoshandisa kunotengesa propaganda. Tine booming economy what tinawapana 2 million vari kuzodidi vari kuzochera every day, ndo nyaya dzaunenge uchingotaura uchingoti hamuneteri, hazvichanakidzi. So this guys, kune vanotokwanisa kuassista mafamilies avo, please chatochikumbiro zvazvinoita manje ndezvekuti vanhu vanorama nechi hand on mouth vazhinji vacho. Chatowana musi wacho ndo chaanodya ita sei izvezvi pakaipa kuti munhu anza pari kubudika kuti pari kunoshandika, zvinhu zviri kutonetsa izvozvo. So please do something.
assist your families. Kana vachinge vari kuuya vatambire nemaoko mairi, ndo family yacho. Ungaramba mwana wako nekutanga ari kundingina ndo kuma-greener pastures anga asingatumira hazvina basa rese, haisiyo nguva yacho. Vanhu vanenge vachitozvinenge vanenge vachitoshaya zviri kutoramba nekuti haisiriyo, anenge asitori namari yacho, anayo mari yacho, hambotadze kurangarira.